makadi muri Zimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeSouthland Park pamagetsi pamadzibaba Samson. Tauya pane dare riripo, pane mhuri iri panapa. Rega tinzwe kwavari kuti zvizvi kuitika chichi kutora nzvimbo. Makadi ana baba namai. Aiwa, tiripo mungatizivisero zvizvi kuitika. Pano ndoda kuti kune mwana wangu ari kurasika njero. Ari kurasika njero. Akazobvunza kumusha kuti chii chiri kuitika. Aingoti bhegi. Tosati bhegi ukuzere pakatora. Ndobva tinoziya. Imi makaziva sei kuti akatora bhegi? Aitaura iye. Ndichimona chikurwara achitenga chipenga chita sei. Chikudya zvisina kunaka panze ipapo kana zvekutaurika pacho hazvichadzwika. Hazvichadzwika zvekutaurika zvacho. Akada kumhanya, akada kutukana nekupfuura. Ndobva tamubatirana nemwana umwe kumba ikoko. Ndobva tamugadzika pasi. Tikati kwewe chii chiri kuitika? Hanzi bhegi. Tikati bhegi raita sei? Bhegi. Mai vadzimai vangu. Zvakutaura zvekuti bhegi. Mubvunze kuti anokwanisa kurondedzera kwakatora bhegi racho. Muende naye mwana. Nokuti zvari kuita zvazvichamboita. Ndokuti bva tese inini nadzimai ndikamukamukoko ndakadika ndida kumba. Ndobva tateera iye tasvika pamba pamai avo. Tosvika pamba paya togogo yamai vai vabuda. Tikati tauya pano nenhau yekuti mwana wedu naye vangu ari kungoti bhegi. Hamuna kubikwa ere panapa? Amai vakati ndakadiwa bhegi. Bhegi racho tatinaro ipapo. Takatoribata. Vati bhegi rangu ndiro riri. Amai ava. Vati bhegi rangu ndiro riri. Asi mamile zvinhu zvangu zvazvimo tikati tarisai zvinhu zvakakwana zvirimo. Foni. Vavhura bhegi. Vaona mune foni. Zvipa passport photos anga arimo, mamwe mapicture arimo. Zvikanzi asi kwasara mari. Tikati komba yanga iri mari zvikanzi hanzi 250. Tikati right. Saka zvinoita kuti tikubhadharei mari yenyu. Yakabiwa nemwana iye, mwana ndiwangu. Amai vati kubhadhara kwacho ndodiwa mombe. Tikati mombe ndogona kupa ndira dzimombe mumba iyi. Ndatuma vana kuti tiende mota mombe. Vadzauya pamba, topatapa amai ava mombe dzavo. Amai vakati right, hazviperere pano zvinhu izvi. Tochenda nemi kuHarare, kune munhu akandigadzirira zvinhu izvi kuti ndizvowana bhegi rangu. Tobva takwizwa, ndokuya pano. Saka maona tauya pano tese nhasi pano. Ini naamai ava, nemwana mukomana ndinayo. Alright, ndanzwa pakutaura kwamaita zvaratidza kuti mabva kune imwe nzvimbo isiri muHarare. Zvinhu zvakaitikira kupi? Zvakaitika kuGokwe. Kugokwe. Alright. Aiwa, tirikunzwika. Amai, mukatsanangurira kuti on your side of the story kuti zvakamira sei? Ndakapedza kugeza ndabva ndabuda ndafambira zvemaproject andoita musha kuno. Saka ndabuda mukuru ndakabva ndadzoka pamba pasara vana ndopinda mumba bhegi ranga rine laptop nemafoni nemara musisini. Ndabva ndashiya kuziva zvofamba sei. Vana zvikanzi atangoona bhegi tanditi mudheni. Handakutendera kutsvaga. Hapana, ndatoona mberi yabiwe. Ndibva ndakakwira kuya kuno kuHarare ndakangonzwawo paredhiyo zvinzi kuna madzibaba Samson. Ndikauya ndikaita kuSouthland Park. Ndasvika kuno Southland Park madzibaba ndigadzira kwanga zvitomboita mazuva munhu yemunomuona. Ndo pasina mazuva ndibva ndikaona baba auya kumba achiti mwana wari kupenga. Ndabva ndati motondibhadhara ndoda kuratidza madzibaba Samson ndobva tina nombo wabva nadzo pamba. Ndikati asi ndakutoenda nemuna madzibaba Samson wakwanisa kuronora munhu. Ndokuya kwataita nawo panapa. Alright. Pazvinhu zvakabiwa zvakadzoka zvakakwana here? Zvimwe ndangonzwa mubatarana wemombe mari kudididi. Zvakashota kwangodzoka mafoni nelaptop ndozviri. Alright. Aiwa, ndine urombo baba nezvinhu zvamasangana nazvo nekuburikidza nevana. Zvinongoda kushinga. Totenda nerudo rwenyu. Madzibaba, tingade kuziva kuti nyaya kana yasvika payasvika apa munoifambisawo sei? Inini nyaya kana ichinge yasvika apa, ini zvazvinoita ndezvekuti munhu anga achitabirwa ndinongogadzira. Chechipiri ndechekuti kana achinge vadzoka mukati meno nzvimbo, chekutanga ndinovadzosera kuti vatange vayanana. Kana vawirirana ivo, zvavari kuda kuripana nezvavari kuda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Inini ndopa ndinozosunungurawo. Inini ndinongoita mhiko dzangu ndogadzira sekugadzira kwandakaita ndichiputunura mhiko yatinenge takagadzira. Saka mukomana uyu kana vachinge vauya vachiti vawirirana, inini ndichamusunungura mupwere. Kana asununguka zvinhu zvako zvoita zvakanaka. Asi hatisunungure kana asati mai ava
vasati varipwa miripo yavo yavari kuda ivo. Alright, sekunzwa kwandaita vanenge vagara vataurirana kare. Because ndikunzwa nawe mombe dzakatinwa. Saka ndinovimba kuti nyaya yavo yakufamba zvakanaka. Atenda aiwa ndichavasunungura sekuya kwavaita mukati meno nzvimbo. Ndinowanza kuti wese wandogadzira ndinomudza kuti musauye pakati peino nzvimbo kana musati magara pasi mawirirana maakuda kusununguka. Saka sekuya kwavaita regai ndisunungure mupwere. Ndo zvatanga tinazvo nhasi mudaye ramadzibaba Samson. Until next time, it's bye bye for now.